Mwari huyai, vanhu vaya vatanga manje. Mwari pindirai. Vanhu vaya vatanga. Zvakudai Mwari muuye mega kuti ndizvo here zvamakataura mushoko renyu izvi. Zvakuitika izvi. Guys, ndisati ndapinda munyaya yangu ndoda kuti munofara here kwazuva imese kwamuri. Uye ndichitenda vese vakasubscribe to this channel nevasati vasubscribe ndichiti guys, pana chekumirira. Subscribe musadarikirwa nezvimalatest zvindikutevera zvinouya. Nyaya ndainayo yakamira yakadaiwo. Pane mukadzi female pastor angachiyamwisa munhurume zamu rake, hanzi whole breast milk muchechi umu. Zvakiitika mumachechi guys, zvakaoma. Zvinhu zvemubedroom ndozviri kutorwa zvichiiswa muchechi. Hameno kuti chii chaicho chabata vanhu. Zvinhu zvacho naka unotoshaya kuti zvombofamba sei. A female pastor kunyamwisa munhurume muchechi, kuyamwisa zamu hanzi whole breast milk. Aizika zvimwe ngatitye Mwari. Zvimwe kutya Mwari chaiko chaiko. Kwezvimwe zvinhu unyazokuona kuti zviri zveumwari here izvi. Pachiri neumwari here apa. Kana kuti zvatovawo zvimwe mumachechi umu. Imba yekunamatira ndomuri kuitwa zvakadai. Saka guys zvazvotopedza simba. Unotoshaya pekutangira kuti wotanga uchiti chii. Wangozviona wega so. Wotozvishaya so kupererwa chaiko chaiko. Ndozviri kuitika nevanhu vedu ava. Mwari ari kuonera asi mumazuva ekupedzisira ndopachaona kuti vanhu havana kungwara nezvavari kuita izvi. Saka kanyaya kandangoya nako guys. Saka ndine kavhidhiyo kachona karipo da kuti muzvionere. A female pastor vachiita mabasa avo vachiyamwisa munhu whole breast milk yavo. Thank you guys, ndo chandangoya nacho chitika video kacho ako injo.